mukatenga shoko ramwari zvakanaka rinotokudzai kuti chapter 24 kuti Noa paakazopinda anzi mvura isati yauya vanhu vaidya nokunwa ndobva vatokanganwa kuti kunei ndobva mvura yauya. Tikaverenga shoko ramwari zvakanyanya futi rinototi izvoni Jesu hanzi ndichadzoka sembavha. Mbavha inouya kumatuyu kazhinji kacho vanhu vabatwa nehupi zvakanyanya. Nokuti kana dai zvinzi vanhu mbavha inozoya kumatuyu kuma1 munhu wakapepuka uchinamata inotonzwa kuti pane noise apa vanhu vakamuka gendidzoke apa pane noise apa nunge wakaita flat. Hanzi kune vamwe vanhu anoti mbavha ikapinda inotomusumudza kumisa pasi yotora magumbezi otopidiguka zvekusaida akangovata chete. Adikani hatingutei tichimuka tinochinjwa tigopuhwa zvakafa zvousanzwe kutyira Mwari. Hauchana kana wangu